Mwana weumwe muchimabatiro mune muchita vana vamwe daiwo vakabatwa izvozvo nababa wako mungadai makaningiringa. Mombe yakabiswa. Imombe yekuti akabisa mwana pachikoro. Saka baba vachiona neni tata kuti mwana ngaadzoke kumba. Saka ndobva varamba kuti adzoke. Ko muri kudii kubereka wenyu vana muchisiya vana vane varidzi vavo? Mwana mudiki ka wamuinaye uyu. Imi muchisara nemwana uyo mumba menyu imi akakubvumirai kuti muite zvinhu zvakashata kudaro ndiani? Tiri kutaura kuti kana vanhu mukanyengana nevana, of course they behave whatsoever. Noti vana anakasina maturity ningi njere dzesari dzakushanda anotomunza to outstanding okuita varume vakawanda anogona kustory in that way. 15 years 50 ningi rape case automatically. Mukadzi reka kuti mwana uri makore mangani? 20. Story Nyaya udini. Ndauya nenyaya mwana wangu yarapa. Akangodzoka kumba zvisina tsarukano. Shure mekunge vambogara kwenguva yakareba vari vese. Kubva gore ripi kusvika ripi? Iyo kusikana iyo chaura kai? 2020. Kusvika izvinezvi? Kusvika gorapera. 2010. Wakaroorwa nemakore mangani? Ine 17. Ine 16. Ine 16. Alright, endi chinzwa. Saka mwana akangodzoswa kumba pasina vanhu, akasvika angosiyiwa pasina vanhu mwana. Saka handina kuziva kuti chii chakaitika, handina chandikaudzwa pamusoro pazvo nasvika nanhasi. Ko zvinofanira 10 months manje pasina kana chandamboti ndaudzwawo pamusoro pemwana takadzokera. Saka ndauya kwamuri ndauyawo kwamuri kuzobatsirwawo. Mwana akaroorwa 2020. Akatorwa 2020 asi hapana chakati chati chauya pakutorwa kwaakaita. Ini ndi hausi kuziva zvanoda kubvunza. Ndatini mwana akatorwa 2020. Wangu akatorwa 2020. Umira ipabvunzwa mangani turi. Ini ndiri kuda pekutanga pekuti akatorwa aine makore mangani? Nataura kandi ndine 16. Handizo? 16. Ndabederi. Ndina. Sama magara 6 years. Gore rakapera ndopo wakabva kumba? Muna March. 5 years. Mune vana vangani? Vakamira sei? Mukomana here musikana? Vakomana vese. Mukuwasha ndopi? Wauya nani kudaro? Baba vari kupi? Ngavauye muno baba wakwewo. Tungamidza matare evakadzi vachiita zvinhu zvakapusa fanike so. Mwana weumwe muchimabatiro mune muchita vana vamwe daiwo vakabatwa izvozvo nababa wako mungadai makaningiringa. Para yapo mudzimai yapo. Matipinda mai musarabasi. Amchika kuya kuna udarere. Mari gere pida. Washika nzime kuti ndiwe.
Tudze. Makaramba naye. Nemukadzi. Iwe ndokuvunzwa. Arikunditaudza ero. Dati hongu. Wakamupa gupuro rekumuramba? Gupuro handina zvangu kumupa. Hauna zvako kumupa. Saka kumuramba kwanyana ndikukuti chii? Chinonzi kuramba mukadzi kuita sei? Vabereki vako avo vakagara navo, varume nevakadzi vakasvika, vakagara inewe mumba menyu semwana wavo, mukadzi magara naye abereka vana vaviri mumusha menyu, ongobuda oinda 10 months nhasi, mukadzi aenda, vachiti muri kuti ari kupi muroora? Imi musataure neni mambo yami. Musataure neni mama imi. Nekuda kwei? Nekuda kukunetsana kwavakaita vana. Vanasiviri vakauya tikataurira. Vakati pane zvakaitika kuvana vedu. Tazvigwisisa. Asi takudawo kuti mwana wedu muite sekubereka kwaakaita. Ndobva tataurirana kuti ndobva vati munoti pamwana mwega wega muri pachimombe. Takati mbotimirirai timbotsvaka mombe idzodzo. Ndobva tikasiyirana nasiviri. Vanetsana chii? Makanetsana chii? Yanga inyaya yemameseji echikomba. Mameseji echikomba? Ndizvo here? Ndizvo here? So muri kuzvinzwa baba? Mungadai muri kutaura nyaya yekuti Mambo kutadzirana kwakaita mwana wangu nemukuwasha ndakataurirana nevanhu ava tikawirirana kuti vanofanirwa kubhadhara mombe dzevana vavo vavakabereka nemwana wangu. Havasi kuda kundipa mombe dzangu kusvika manje, kubva musi watakadii watakataurirana. Atibvunjundure zvese zvatakunzwa izvi. Handi mapanzwa? Nyaya yamaunza mudare inyaya yamakagarira pasi. Ezvino ima makagara panze aizotiudza nyaya muri kutitaurira panapa ndiani? Nani? Imushuya mudare anokuudzai zvekuti hapana nzvimbo mundiani? Muridzi wedare rino ndiani? Ezvino zvamagara papa vemwe akagara pa. Right, vakanga vakaroora here mumusha? Vanga vasiri. Havana kuroora. Havana kana kubvisa tsvakirai kuno. Taurirei. Vakanga vakabisa here tsvakirai kuno. Wakabvisa tsvakirai kuno here kwavatezvara? Ndakabvisa. Mari? Ndakabvisa 40 US nemombe 1. 40 US nemombe 1. Ava vari kuramba sei vachiramba zvese ivo vari baba vomwana? Wakabvisa kunani? Vanga vari ivava namama vavo. Ava vari kuramba ka. Atikuwadzi vari kuramba kuti hatinambobvira tasangana nenyaya yakadaro. Yanga ine rudzi mombe wakabvisa. Yaiva tsvuku ine zvimavu zveblack mumakumbo. Kumuma mukasviba. Saka pakabvisa tsvakirai kuno wakatiwa list. Hongu. Iri kupi list? Rekumba. Koyo uchiuya zotaura nyaya yemukadzi wako mudare sei warisiya list kuningi? Andiri kunzwa mubvunza tiri kubvunza. Ungada kutaura kuti list rachona here akanga achinyora izvi ndevava, akanga achichaja izvi ndevava, kana kuti akanga achichaja ndinhingi? Inini pandakasaina musi wandakabvisa ndepapa isi tichiona mani. Nyange ukasasaina. Bamba kuna mombe. Saka wewe mwana ndorwara. Iwe musikana iwe titaurire murume wako chii chaakabviswa kumusha kwenyu? Mukaisa pejura apa munozondivenga. Ndaurisai chinzwe. Ndakaona ndezvemasungiro zvemandizi Zvemasungiro? Akabvisei zvemasungiro? jira ramama. Mama wenyu ari kupi? Ngavauye muno.
kuti vanhu vakaita sei imungati nyaya dzenzi kutonga morasana baba vangu asara pazvei masara panzasi mwana wenyu mukasapinda imi mudare dare rakadai so roitwa nani dare revana rinoitwa nemi kavaridzi imi ndimi amai vani tudzei mukuwasha ari kuti ndakabvisa $40 yemasungiro yenhingi yetsvakirai kuno handiti abvisa $40 akabvisa mombe tsvuku inoumu mutema akapani masungiro makanga muchareva achikupai masungiro ari kutaurwa nemwana wenyu kuti masungiro ndo andinoziva aigokupai masungiro emusingamuzive maitaura masungiro emukwasha wamusingazive vanga vatotokumbirawo sechichibuno hapana kana changa chabviswa but tsvakirai kuno ingatadze kubviswa yeshua kutaura chokwadi mukati medare handina kuionesa tina kuiona tsvakirai munyaya akaunza mari kune vava ndokupiwe anonzani zvandasara ndisabhuku wedu pabanga ndo wakapa akadya sasabhuku nokuti ndingarambirei kuti mukwasha akabvisa tsvakirai kuno ndingarambirei kuti hana kubvisa tsvakirai kuno mukwasha hana kubvisa tsvakirai kuno ndingarambirei mutume izvozvo pane vamwe vanhu vachiri panze here makabvisa here taochokwadi makabvisa here ini ndandisipo ndakazosvika mamusipo pazvipakaturana vana ndimi baba vomwana uyu here uyu asi pakaroorana ndari kubasa vandazouya kutibva kubasa ndidzokuti vanhu vaita se aroora akatizisa asava nemombe anga asina kana mombe kana saka yakanobisa kwate zvarakaona inini ndini ndakatobvisa mombe akatoa mombe kuti abvise akati akadya mombe haana kuendesa kwate zvaro haana kudya mombe titaurirei mombe yakabiswa imombe yekuti akabisa mwana pachikoro saka baba vachionawo neni tatati mwana ngaadzoke kumba saka ndobva varamba kuti adzoke saka vamwewo vemurani munozova vanhu vanongochema kuti aiwa ndisisana isi sevanhu ndobva vakazoti ai ngavatibvisa mombe yekuri pamhosva yekuti vatidzidza mwana wangu vamubvisa pachikoro ndio mombe iyoyo yefureva iyo vanofanira kuireva gari raitika mwana ndio mombe iyoyo yekuri pamhosva mhosva ipi yekutizisa mwana wekumbisa pachikoro vabereki kwaakatiita kuti ndo chete iyo nekuti mari yechikoro yakabhadhara nemunhu ai inyaya yekuti vanga vatora mwana vatizisa mwana ari pachikoro ko mwana akatiziswa ari pachikoro mhosva yacho inenge ichinzi chii ichinzi chii ipapo ndopatisikazivi asi kuti akatora mwana uda ari pachikoro ari mwana mudiki apinda ukuru ari mwana mudiki ndobva maperekedzera nyaya yachona muri kuona uyo akagara pa muri kuona akagara pa atomirira kuenda kumapurisa nenyaya yekunyenga vana vadiki then imimi sevabereki vacho futi moperekedzera nyaya yacho vanhuwo vanga vachema ivo vakati tinoripa avo kavo vaona 5 years dzakwana vanenge vachirera kuti makore akwane kuti votora senge zvisisina basa hazvichashanda mutemo hakuna mhosva inorova asi wese akapinda mairi musungwa handimoona mutemo zvauri kutaura saka chatoda kukubatsiridzai pano makutamba mudare ndoda hwai $100 tambai zvamamuchiita muvanhu vaone zvamuri kuita pamudare baba vauya kuzoti mwana wangu
saka muchitaurira mahumbwe panapa handiti wayedu apa museyamwapo Ndianuyo. taura zita rinyi Stuart Masingo. ndekupi kwamakazoona zvinhu zvakadaro so zvamuri kuita mudare Ndinawo kuti zvona ndandisingasiva. izvo zvamuri kuita ndatiitai vanhu vachiona zvamamuchiita kuitira kuti vanhu vasanitore sendinopenga so tingadaro mudare tingadaro here mudare ndimi vatiri kutseketudzira nyaya mauya nekomureni yemwana ndimi akutamba futi semwana wenyu wamunaye futi mutoshopera kuno kudai saka akatadzenza tichi ati $100 wayo mwana wayo yakatadzeni yakurasisa right baba chinonzi kuramba mwana womunhu igupuro ndonyaya dzatotonga pano kurambwa kwemunhu anopiwa gupuro handiti kunze patanga tiri tese apa padi pasvika kana padaro manje totonga nyaya yekuti munhu akarambana nemunhu iyo inyaya yekuti munhu anga akaenda kumba kwavo hamusati marambana naye mwana wevanhu terera iwe mukomana ndikaita kutadza bye terera kuita kana mwana saka pandinoda kuzonopedzisira ndanosvika ndepekuti mhai tiudzei mwana ane nguva yakareba zvakadi muinaye kumba kubvamiswa 25 March 25 March kusvika nhasi iyoyo vana vanani vana vake variko muna mbuya vacho umwe wacho ndiye wakabata mwana ane makore mangani ko muri kudii kubereka wenyu vana muchisiya vana vane varidzi vavo mwana mudiki ka wamuinaye uyu imi muchisara nemwana uyo mumba menyu imi akakubvumirai kuti muite zvinhu zvakashata kudaro ndiani nyaya yakaitika muroora ane makore mangani mwana uyu uyu mwana ane 2 years oshandira 3 years angesa 3 years zviri romwe amai zvamuri kutitaurira pamusoro nditaure nyaya yakaitika kuti ndisare nemwana nyaya yakaitika ndeyekuti muroora uyu aikuda pamba ngatilesegenda mukunyaya chomusatangira chai muroora akabuda pamba mabudiro akaita ndeyekuti ndati mwana makasara sei naye mwana ane makore asina kusvika pa3 years ndakasara naye mwana uyu nekuti muroora abuda pamba muroora akanga anotengesa huku ndechengeta mabreki muroora abva atiregedza indiendi nehuku idzodzo inini muroora aendesa huku dzingada amaita wanda usaende kune madhaka indi andatozezao chi madhaka rega uibata wandaendese huku ndikandi aiwa ndipei ndiendese kuda anodii kutauni vakaoda anotora mapiritsi ndarikwamani mapiritsi tosingotenga nhasi isatide kadhi renyu vana harishandi amaita vandabva nditi kadhi rangu totora mapiritsi saka ndakabva ndanyarara murooro ndakazofonerwa inini nzi adonha kwaanga asiya bhasikoro adonha murooro akachinza kubva kwamai vake time sudzadzatipera vata 2 o'clock murooro asati adzoka ndo zvakaita kuti mutore mwana here vakomana pindurai bvunzo yakazvira ipapo saka murooro uitazodaro tatazomutsura kuti murooro mafambiro ako hana kunaka usapote uchidaro severe tavaudza baba vanhu vandavafonera severa honai maiti wanda mafambiro asvika pamba kuma8 kuma9 kunoko haaiti saka severe zvaiperekedza mwana uyu kuma8 kuma9 osvika nai pamba wozodzokera saka tete vacho vari panzava ndovakazobata mameseji musa 25 March ndandanokolekta huku inini ndichisvika pamba ndikasvikira vana vakasunga ngoro ava vangasina zvangu vachiziva uyo paakabata mameseji echikomba cheuyu akangotora mapiki pafoni yayo ndasvika vana vazosvika pari bva vabika vapedza kudya ndangona uyu achibuda nasisi wake pandiri ngoro achibva atevera saka panguva ndikati pamwe kuda pane zviri kuitikawo zvandisoda kuudziwa vana sati arige ndiende kumundi vananzi hama wane maroro emameseji emuroora wenyaya
imi muda kutiudza zvechihure chemwana uyu. Inzwai mama imi. Ndosvikati kuti mwana ndisare naye izvozvo zvachina ndisara usati pamusoro ndotaura ndopanda kutosvika papoint nazore ndisare nechi. Ndo pamungadai matitaurira ipapo tonzwa kuti muri kunzwisisa tiri kutaura nenormal person. Tiri kutaura nemunhu anonzwisisa kana kuti ari kunzwa zvatiri kutaura. Ndakasara nemwana uyu, mukadzi uyu akuenda nokuti tanga taita nasoso. Handiti chandiri kudai ndechekuti vana vari kuchengetwa nani kubva musi waenda mukadzi uyu kumusha kwake. Muri kuvachengeta, muri kuita zvakanaka, but zviri wrong paage yevana. Mazovatora sei vana motiudza chikonzero kuti tapiwa kana kuti akatiza vana. Murora akurongedza achibuda akarongedza hembe dzevana achirongedza hembe dzevana baba vanga vasipo. Vana tamaita wanda baba havapo. Chisiyai hembe dzevana vana vasari. Kana baba watozotaura nyaya ndopa ndiri kuda ipapo haana kusiya vana nekuda kwake. Samozi yamotora chi vana saka maita wanda vaye vaenda sere vakazoya kumba naSadomu vachireva pfuma yavo toda mombe pai pamwana vana sere vakati ni vana kugara navo ini handina kwakasimuka kwanokwanisa kuchengeta vana asi inini kana ndavaka ndane pangu kuti ndavaka ndoziya ndotora vana asi kurati vana ndogara navo tatina sabhusa ndasara Sadombo wedu pamusi woyo vakasere kumba chireva pfuma yavo ndoziya ndotora ndiri kuramba nokuti sabhuka anolidha vanhu kuita zvinhu zviri wrong. Iye akagara mumusha achiti ndini baba wemusha. Saka tazosara ipapo sere vaenda havana kuzodzoka obva ipapo vadzoka muchirimo maida kuti vadzoke kuzovapa pfuma yacho. Ivo havana tikana vati pfuma tiri kutsvaga mukwasha wanga asipo ndikati mukwasha wenyu haapo ndichandomutaurira sere kuti mayamchireva pfuma tikatarana nevana sere ndopakati aiwa vana ine handitakuri handina kugara navo vana ngavagare kuno. Zvii zvamakutaurira pasi zvatisiri kunzwa. Ndomazita ndoita nyaya yacho maminditsanangura ipapo masirwa ndikaitwa vana. Saka wakagara mumba kwenyu vana uchiti vari kupi? Mukuru wacho nane makore mangani? Aripo panzanga. Ane 4. Kwezi. Umudiki. Ane 2 years akwanisa 3 years musa 29 May. Muri wrong one. Muri wrong. Saka baba tudzei complain yenyu tiende pairi chaipo. Zvekuti muri kubvunza imi kuti handisi kuziva kuti 10 months iye zvino mwana asipo akagara kumba kwangu handisi kuziva kuti mukwasha ari kuti chi. Hapana zvamusiri kuziva. Hapana zvamusiri kuziva. Zvese muri kuzviziva. Saka makatora vana mukapa vanhu vana. Kuti handidi vana ivavo musha mangu. Pamusoro ya vana havana kupiwa vana. Uya nenguva yavakatombonditi ndiudzire kunana Severe kuti ndokumbirawo vana ndivatengere hembe dzeChristmas asi vana vaitotadza kutouya kwaari. Havakumbirwe. Aitovakumbira seruremekedzo. Chinzwai zvandakuda kutaurirai. Havakumbirwe vana vake. Handi mapanzwa. Ndiye angadai chitori nevana vake. Imhosva dzese dziri kuparwa apa idzi. Vana vadiki satirical. Mwana achikuda keya mai vake wemwana rapo uyo mwana akabata tomudza kuti mwana wavo kaini namai avo pandavaona wakatakura mwana. Kuda kufamba mumaraini ndakatorera vana ine akaenda asina chinhu. Imhosva dzamune muchipara. Shamwara una kuramba mukadzi. Kana uri kuramba mukadzi unomuramba nhasi. Kana uri kumuramba. Ne token of divorce. Ndo runoita kuti kutongei tipedze nyaya dzenyu. Kana yakadai sowa ipere inopera sei? Mangwana kunomitisa vamwe vana futi kuna nhingi mai vako vachitora vana. Kuperekedzera chakaipa so. By the end of a day haurambe wakahwina. Ndoda kukutaurira ugare uchizviziva zvandiri kutaura pano.
unowina pekutanga kechi2 kechi3 hauwini nenhau yevana vevanhu. Iwewe paakanga aita zvechihure mukadzi ndiwo waifanirwa kuuya kumatare edzimhosva handiti womhan'ara nyaya yako, chikomba chobatwa chotongwa chobhadhariswa mumhosva yachona chechapara. Tadaro nyika yoziva manje kuti aiwa hakuna munhu anoda kugara nemukadzi anoda varume vakawanda. Saka akasiya mukadzi. Zvino kana wakuzvitaura so zvakadaro sokuti akanga aita zvechikomba ndakazomusiya hakuna zvinhu zvakadaro. Kungozvitora senge muri kubika porridge kuti mudye kuseni. Hazvisiri. Saka kana iri nyaya yako yekuti mukadzi wakaramba hauna mutemo wedu wechivanhu. Kana uchiti uri kuramba mukadzi token of divorce. Gupuro ndo rinotaurwa kunzi ndakarambana nemukadzi, kwete zvokuti mukasangana mustriti makumhanyisana. Sai kuna sema vanyore tukeno Zama. Azina ngoma na mebuzela. Mfana mumbezi. Ai gugu. Ari gubi. Mama wabuza ndo. Mbameka pezi zai. Pezi. Ngezi. Amai mtukoji. Chuma. Amazwana. Adina katwara hapo kupezela wawe chikwati chata. Mombe yakabhadharwa yakanga iri yeizita rayo. Tauraira nei. Yakari yekuri pamhosva yakarikiswa naBaba. Baba vakashaya ndo vakataura iyo. Baba vakashaya baba vanhu. Ngemusikana. Kwemi muri chii chake? Indi mai. Kwavo. Ava ndibaba iyanzvadzi yake. Iyanzvadzi yake ndibhuti kune uyu. Alright. Iye ndibaba ndo vasara. Saka baba vakati ndiri kuda mari. Chatiri kuitira ndechekuti kana taisa zvinhu mumarekodzi, sekretari wedu anenge achinyora kuti pavakambogarisana vasati varambana zvii zvaakanga aita. Zvii zvaakanga aita. Mudare here mumakomana. Pane zvaakanga adi aita zvii zvinofanira kuve nezita, kwete kungonzi munhu akabhisiswa mombe. Hakuna zvinhu zvakadaro. Handiti chinhu chimwe nechimwe chabviswa chine chirevo chinotsanangurwa kuti chii. Handiti saka iyo inyaya yekuti akanga atariswa kuenda kuchikoro. Baba wacho vanga vagomboka vakati mwana ngaadzwe. Ndobva vadi vakati aiwa hadzwe. Kana kuri tori pamhosva yedu yataita. So vanaituka. Vana 2 zvamakanga mataurirana maimataurirana zvinhu zviri correct. Mwana mukomana anoripwa mombe imwe chete. Umwe wachona mombe imwe chete. Handiti dzoita chi mbiri. Chinhu chinonzi mhosva ndio inonzi damage. Saka tiri kuona kuti damage rena akabhadhara. Mombe iyoyo zvikanganiso zvese zvakaitika ipapo apo kunzi bhadhara mombe ndo nezvawaitira kwani idamage. Saka imombe ichi yedamage yakabhadharwa ipapo kuti wakanganisa mwana wangu kuchikoro wazodini wadidi izvozvo. Paakanga achienda kuchikoro anga ari grade ani? Anga ari form 1. Ndo pandiri kuramba kainini kuti form 1 munhu kuti apedze ku O level anopedza nemakore mangani kwa O level? 16 years. Ndinaye wangu kumbaka akakomplete last year 16 years.
uyu paakanga ari form 1 akambenga aberekwa gore ripi rekuberekwa wakaberekwa gore ripiwe 2005 ndobva waroorwa rini 2020 15 anga nemakore 15 saka pane mhosva iripo yakanga ichitiza vanhu ava vaona kuti makore akwana manje ekuti ningirira futseki apo vamupa vana 2 handiti vasungwa uyapa iwe tidi vanhu vane spirit yakashata imuningi hakuna zvinhu zvakadaro kuna zvinhu zvakadaro ndozvezvo kuti mune makagarisana so mokanganisa vana vevanhu moudzwa kunzi pakaipa moto chimbochogarai naye mogara naye maona kuti makore makufunga kwenyu nenjere diki kuti 2005 yaberekwa mwana uyu ikandidzokere kumetsi toda kuenda kumetsi ini toda kungoenda chete pekuti gore raakarohwa i2020 handiti pa2020 yaberekwa muna 2005 handiti tibatsirewo venzeni 25 wakatora mwana wewe wanga wane makore manga 20 asi iwonoziva kuti ukaroora mwana ari adaitine imosva ndoziva zvavo aindi uri musungu kudhara anotozviziva wakatoita une zvako kutotarisa mwana ari mwana mudiki bodi tapedza ine mukomana uyu ndo kuti vanhu vazive kuti vanhu avanyengwana vari sekuchikoro ukatora mukadzi ati ane makore masho ukamukara naye nyange akazoita akawanda mhosa iyoyo aipi yakaroa ukazomuramba nekuti vazi makore ake akwana kupi mani atofunga dzavo dzekuti ndozezi ane makore akati saka ikanichimusiyana naye asi pai panongo kawanda nyaya yekuti ikamuramba iko zvino zvina makore macho matosungwa kakuti akachikidiki kwezi yakatanga kupinda kubasa tasina birth certificate iriripi ndio riri kutaura kuti wakaberekwa 2005 iye zvino une makore mangana 20 handiti yes pawakarogwa pacho igore ripi toda makore chete 2020 ka saka pa 2020 ndo pawarogwa ka iwe waberekwa munani February musi wa 16 aiwa 2005 ka tikangotora 20 pawakarohwa tikabvisa 5 years ka 15 ari kubva angosara pakaudzanwa kunzi apa munosungwa mwana yeunderage ndo yakakureresa kuti uberekeswe vana 2 wabereka vana 2 warejectwa pitseki enda ndo zvatiri kuramba pano satoda kuvaonesa kuti aiwa zvinhu zvakadaro hazviitwe iye naimbaono iye aimbo ungopomba chikomba vaimboona chikomba chake
Unacho here. Akasingagare kunoku munhu wasi. Waitori nacho zvako? Ndewondadanana. Sakarambwa. $10 ngorambwa. Mwana ayo kurambwa ana kuramba. Tikutora kuti kana vanhu mukanyengana nevana of course they behave whatsoever. Noti vana akasina maturity ningi njere dzese dzakushanda. Anotomunza to outstanding okuita varume vakawanda. Anogona kustory in that way. Ega. Saka achinzi ngatanga machuwa. 15 years, 50 ningi rape case automatically. Pure rape. Pari zvino ndomboisiya iri kumapurisa. Noti andogone kuenderera nayo mberi kana ndabuditsa nyaya kuti mune rape case mukati ndotora nyaya ndoisa kumapurisa. Kumapurisa ndoko yomboenda. Kana yaenda ikoko yadzoka takuita pachivanhu tokupai pfuma yenyu. Pfuma yatiri kukupai hatisi kukupai pfuma yekurodza mwana underage. Tiri kukupai pfuma yekuti akaberekeswa mwana. But nemi vabereki mbese veuku neveuku mune muchiita zvinhu zviri wrong. Baba vakanga vachitoramba avo kuti hazviite vakanga vari right. Noti vakanga vapaona. Then ponoita sabhuku mai ndiye akutoita munyaya wacho. Tina sabhuku akadaro. It's